Yes, chakutanga ninoda kutenda makingwazi awezo kukumbira marefu yo kutawiye kuno kwandi ati achazodijosera zvo zvinondifadza kuti kana munhu akati dambudziko anondirangarira naye then mukomana uyu ndobva ati zvimwe zvose ndaita asi pasuntu apa ndenda sei ndikakaliwa ndinadzo dzakawanda chiya titore hwami saka mukaona kuti ndinenge ndakura kainini ukana kubatsira vanhu manje mara ndingakurangarira zvangu zvakuita then chechipiri ava ndidhiwa mozviziva here ndidhiwa uyu murozvi chaiye kuchena tangosara kugeza but we are working on that right? We are working on that. Then 24 manje aiwa 24 mesema madaiso ndimi makapemba ndimi varungu vacho nai pasina imimi hapana mukomana uyu zvekutenda toza kuri kutonhora chaiko asi matosiya machira vamwe atonyepera varume kuti kuenda kuonaita vakadzima mafoni vamwe vakadzi kuti tichakira afa vakauya kuti kunoku vachangoona because ndine madhara angu fomunomu wana wacho yarapa newaiti ukadzi wakaenda kuziva baba vasikana baba saka ndijorore pati takangosha kuya nai